Boy Fresh on the track. Welcome back again Pazimu Reality ITV. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Tisipana patinoita mutactic, patinoita mudiginira. Wekungwafa maletisi patinongwafa nyaya dzinenge dzichipisa dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Nyaya ndiyo pana pandeya Madzibaba. Madzibaba wabatwa. Madzibaba Brian wabatwa, but sikuzoti nyaya yawo ndeyechina mbotira kuatera kunyatsonzwisisa nyaya iri kubva kupi kuenda kupi. Maybe makateererawo imimi muchiona mamwe maonero nemafungiro bozi nyaya indoshamisa. Mobva makomenda pasapo kuti nyaya maiona sei nyaya Madzibaba kunzi vaimboti ndimelisa here kutenge Madzibaba ndazvibhekina fast kutanga wakajoiniswa Illuminati here kutenge hazvisi kunzwisisika. Saka ndakuplayera video racho, mobva makomenda, mobva mashare, mobva mapowa amwe kuti wakomenda tichatsonzwisisa nekuanalyza nyaya zviri fair zvatinenge taita setanzwisisawo tese. Saka sandapedza nguva yakawandisa steering, sandapedza time yenyu ndichikutaura inini kuti muone video yacho mobva makomenda. Wayo pafoni ndanditaura ndiri Mona Lisa. Pafoni ndanditaura ndiri Mona Lisa pafoni. So ivo vanga vachiti ndi Mona Lisa, so ndakabva ndaenda tikavata vakandifondera vakanditi uya ndikaenda. Saka pakuenda pandaita ndo pandasvika ndikaza ndauya sezvotaka ndakanzi ndiuye. Pakwanzi uye makanga matenda tanga tatenderana kuti udi uchitaura saMona Lisa wakati uchanitoresa mapepers. Tatenderana kuzotoresa mapepers edu ekugarisana. Ndozotatatenderana. Work permit ne license ne ID zvemunomu. Uita senge wewe mwana wa Malema. Ndizvozvo. Uchiti unonzi Mona Lisa ni? Mona Lisa Ndlovu. Uita mai vako wa mukadzi wa Malema akaita vana vangani? 3. Handiti ndizvo? Ndizvozvo. Alright, saka zvadaro Madzibaba imimi. Saka majoina Illuminati makajoiniswa musingazive kana kuti makajoiniswa sei? Ndakajoiniswa musingazive. Makajoiniswa musingazive. Saka chichiri kuitika pari zvinezvi makuziva kapacho chichange chiitika munenge musinga munenge meshayo kubude kana kuti zvindakuziva. Saka ndoda kubatsirwa kuziva kwamunoita natsokuziva chichi kunatsokuitika chaizvo pamuri kana muri padheni mune mukadzi nevana. Pane dhimoni here rinouya pamuri? Pane vakuru venyu here vakakujoinisai? Chii chauri kuwana manzvi? Toda kuti natsokutiudza kuti wakajoina sei kuti tikwanise kubatsira vamwe vari kunze. Uri kuzviandastenda? Taura. Ati inini ndiri kumba ndonzwa kunge kune kaspiriti kanongouya. Kaspiriti kanongouya? Kana kachiuya sei kaspiriti kako? Kaspiriti kako ndo kanondituma kuti ndirare ndinorara nevamwe varume. Right, ndofunga mangomona mukomana kuti unobva washaya kuziva kuti chii chikuitika, Satani akubata vanhu sei, chii chikumboyatsoitika. Ndo video yachakada ndimuone ndakuatidzai. Saka guys, ngatikomendei pasapo kuti marionawo sevhidhiyo ranga ichitaura nezvechii, mukomana kumboti chiko. Ndozvoita naMadzibaba mazuva ano. Amana, we have to be very very careful kuti tidhile naMadzibaba. Ngatinzverei, ngationei kuti munhu watikudhila naye munhu wamwe zveshuwa kana kuti munhu akutsvaga umbiri kana munhu akutsvaka mari. Saka zvofanira kuverify usati waisa trust yako nevimbo yako pamunhu. Uyezve ngatidzidzei futi kuti tinamate tega takazvimirira ega. Ndo nyaya yanga ndinayo muzuva ranhasi anga ndikuonesei tikuratidze tidiscuss titaure nezvayo ndikudze zvinhu zvichiitika yaMadzibaba vangachikuonesai. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo paTV tiri health. Chief tisina maside effect, chief munobata nyaya dzakasiyana siyana dzatinongwavha dzinenge dzichiitika toyana dzopana kuti takupakururai. Saka tachinge first time kusvika panapo usati subscribe, please don't forget to subscribe kuti usapotswe nemalatest, usapotswe nezvinenge zvichiitika. Uyezve kana uchingobva panapo pedza kuona this video unongoenda paFacebook unosearcha page rakanzi DJ Sparks Zimu Reality ITV kune mamwe malatest atinokanda ikoko. Thank you.